ndinonzi VaLinos Dhire, ndini head of public relations pachipatara cheParirenyatwa group of hospitals. Tikuona vanhu vakaungana pano nechinangwa chekutanga vachibaiwa nhomba dzekudzivirira denda reCovid-19. Zvakamira sei pano? Ichokwadi, sekuona kwamuri kuita vanhu vese vakauya pana vese vakamirira kubaiwa jekiseni revaccination yeCovid. Pari zvino makusera nawa tikubaya jekiseni reSputnik V neSinovac. Saka muri kuona vanhu vakaungana izvizvi vamirira kuti vaccine yavo semashandiro ainoita maererano nekutonhora kwainofanirwa kunge ichiita kuti ichingonotorwa vese vatorejistwa. Saka pari kungosvika vese vari kubva vatanga kubaiwa. Muri kubaya vanhu vakawanda zvakadii hatitii pazuva? Pazuva tiri kubaya vanhu vanosvika ivo churu. Dzimwe nguva tinopfuura, dzimwe nguva vanenge vari vashoma pichana. Saka tingangoti 1000 pazuva ndo average yedu. Ndapa matambudziko atingadi muri kusangana nawo sechipatara cheParirenyatwa takanangana nechirongwa chekubaya vanhu nhomba ichi? Tingangoti matambudziko guru tosangana naro ndere kukontrora vanhu. Semuonera munoita vamwe vanobvisa mamaski vari mumakiu ipapa, vamwe vachonanya mukaedza kuti vazame kumira vakaparadzana, vanhu munotonesana navo. Vanhu vaida vasida kunyatsonzwisisa kukosha kwakaita kutevedzera mitemo inoenderana neCovid. Mune patingati muchienzanisana kare nazvino difference yacho yakamira sei yevanhu vamakubaya? Tingati patakatanga kunzi tichange kubaya nhomba pano pachipatara nehurumende, manhamba edu akanga akadzikira chaizvo. Iko zvino izvi zvihwandu hwachona takuona hwakusumuka zvikurukuru kwazvo. Pane mashoko anotaurwa nevanhu akangosiyana-siyana atinonzwa matei chitendererawo, nekuti vamwe vanoti iwo munhu wangu anga singarware neCovid, paazofa chitunha chacho chazosanganiswa nezvimwe zvitunha zvevanhu vakafa neCovid, ndobva utachiona hwazotapukira chitunha chedu. Munoti kudii nemashoko iwayo? Tingangoti awo mashoko anotaurwawo nevanhu vasinganyatsoziva mafambiro zvinoitwa zvitunha muzvipatara. Pano pachipatara hapana patinosanganisa vanenge vashaika neCovid neavo vasingashaika neCovid. Titori nenzira yatinobata nayo mitumbi yevashakavu vanenge vashaika neCovid. Panongoshaika munhu pano pachipatara totofonera hama kuvazivisa kuti murwere wedu ashaika. Tovabvunza zvakare kuti vane polisi here. Kana vaine polisi vototiudza kuti ifonerai nyaradzo, fonerai Moonlight, fonerai vakawanda-wanda, vofonerwa vouya votora mutumbi. Avo vese vakadzidziswa maererano nemabatirwo anoitwa mitumbi yeCovid. Koita vamwewo vokuti tinofonera hama toona mitumbi yatinauya kuzotora. Ivavo zvakare kutori nemochari iri paWilkins, ndokwatinovaendesa ikoko. Saka hapana kana pano hatichengeti mitumbi yevanenge vashaika neCovid. Saka muri kuti mitumbi yese vanhu vashaika neCovid inochengetwa kuWilkins, pana hamuchengeti? Pana patichengeti, ndokunge isina nonge hama dzisina kuzotora. Asi mizhinji mitumbi yedu vanhu vashaika neCovid pano hama dzinouya dzichizotora kubatanidza nemafuneral parlour aripo vakadzidziswa nenzira dzokubata mitumbi iyoyo. Hatiti zvitunha zvasanganiswa, chemunhu akafa nechimwewo chirwere chisiri Covid nechemunhu afa neCovid, zvingatapurirana here zvitunha izvi? Aiziki kungogara vanhu makachenjerera, hamufaniri kusanganisa zvitunha izvozvo. Kungogara vanhu makachenjerera nekuti zvinogona kudaro zvikatapurirana. Saka hamugoni kuti mumboedza kumboita maexperiment. Chechipatara muri kufadzwa zvakadini neuwandu hwevanhu vari kuuya kuratidza kuti vanhu vese vakufarira kubaiwa nhomba idzi senzira yekuti tidzivirire chirwere ichi? Tinofara zvikuru kwazvo kuona vanhu vachiuya neuwandu hwavo hwese kuzobaiwa. Zvinoita kuti tese tizive kuti matambudziko even ndufu dzakazemberana neCovid dzinoita shoma. Tinokoshesa upenyu zvikuru sechipatara. Vecho 25, but mese you assure you. Tinopedza vari vese everyday. Andika. Ko
aya makajaira tisiisi izvi nditongoziva kuti panapa tikubaya 3 hatikaka panapa tikubaya Sputnik tikubaya Sinopharm neSinovac hatikaka ere Sinopharm tine second dose chete because mukabaya first dose kaka mukazora kuti masecond hatikaka saka for now Sinopharm tikubaya chi masecond chete kuseri uko saka panapa tine Sinovac neSputnik but totanga neSputnik makuseni hatikaka then kumasikati tozobaya chi Sinovac. What's the difference? That's too scientific. It's not about the Sputnik from Russia. I think it's Sinovac from China. We want to move out to push out. No vaccine is going to expire. So I don't know what to say. We do in our process. I think later to Sinovac. We want to push them both. Let's put it down. Let's put it down. Let's put it down. But you're also causing a problem at the same time.